inonzi Mike Munemu ndo zita rangu rikumbira. Mika Munemu ndo zita rekubarwa naro. Ndakabarwa kuMondoro pachitemere. Ndo pandakadzidza. Ndakadzidza kusvika makare, ndakadzidza kusvika standard 4, sorry. Tabva ipapo takatanga kuita chikwata tiri kuMondoro. Chikwata chedu chainzi Ndikane vana Mbira crew. Tabva izvozvo tobva tazoya muno munotono. Tobva tasangana neMbira dzinarira. Ndobva taita madamba refu akati ndobva tazobva ipapo ndokusangana nasikana neshumba adziri apa izvi anonzi Rhinos. Ndobva auya angari munhu akanga achibata magitari. Akauya achikumbira kuti mukanya nachikumbiro kuti ndoda kuridzirwa ndine song yandoda kuita yeMbira. Ndanga ndiri kumagitari asi baba vakanditi dzokera kuMbira. Ndikati uda kuita rumbo rwupi ndobva atitsanangurira. Ndakuti ndobva tatanga kufunda rumbo rwewe ndokuruita ndobva rwapasa. Tapedza izvozvo vakomana ava ndinava tine makore anopfuura 5 kana 6 years tichishanda navo. Uyu ari apa ndakatanga kushanda nevakoma vake. Ndakatanga naye kushanda nevakoma vake muna 1989 ndandashanda navo. Tabva izvozvo ndopatakazoronga kuti tingaita sei kuti tiite chimwe chinhu chiri nani chekuti tive tinozikanwa muno munyika. Saka maona takabatana nemhuri iri apa iyi. Pemashandiro mafambiro atakaita. Magadi ini ndinoitwa Florence Nyamasana, mumagitare vanondiziva nokuti The Lioness kana kuti Shumbakadzi. Ndakatanga zvekuimba ndichiri mudiki asi kupinda mustudio ndakatanga 2006. Patiri zvino ndava nemadama marefu 5 nemasingles akati ndakashanda nevaimbi vakawanda. Munhu anonyanyondibata anonyanyondikurudzira ndodoti anondirayira akandirayira kuti ndisvike pandiri ndiThomas Mapfumo. Ndiye akandidzora zvakare kuti mwanangu dzokera kuMbira. Zvemagitari zvauri kuita zvimbira wakasanganisa nemagitari handizvo zvedu. Dzokera kuMbira. Ndosaka ndakadzoka ndikaenda ndikagara pasi nababa Mukanya nechikwata chese. Ndikati inini ndadzoka kumarutsu edu. Vakandimenta zvakanyanyisa Amika Munemu. Nevakomana tikatanga kubata rumbo runonzi zvinoita masango. Vakadzikaneni kuti tive patiri nhasi muMbira ende ndavemo zvakanyanyisa. Chikwata chatiri tese nababa Munemu chinonzi Ninga Dzenharira. Aiwa chandikudza chandisvika pandiri ndinotendawo. Baba,
Masimba ere muri Zimbabwe. Inoitwa Simbarashe Kasia. Ndirimira tembo. Panipa murewa apa. Noridza hosho, makosho ngoma. Namkanya takasangana amakore tichishanda tese. Almost 6 years. Tichishanda tese namkanya. Asi tinopa kutenda kuti ndivo vakatikurudzira nekutisumudza kuti tisvike patiri nhasi. Taita mabasa akawanda, mashows, tinofamba nzvimbo dzakasiyana siyana. Saka tinovatenda ndivo vakatisvitsa patiri pano. Tiri pamwe chete naLioness. Kuti nhasi tisvike patiri pane mukadzi wandinofanirwa kutenda zvakanyanyisa andisetsei makarati atinoti magumbo. Vakabata kubva kumhururu chaiyo. Mavhokoshe kuti asimbe zvamuri kunzwa akasimba kana mumalive shows atinoita aya munonzwa vhoko riya rine richitsigira rakabata ninga dzenharira. Antivo vakabata zvakasimba handigoni navo ende handiri kuvashaya. Ticharambe tichishanda tese. MuZimbabwe takaita malive shows akanyanyisa. Ndofunga almost 63 after COVID yambomira kudai so takafamba. Then outside the country mukanya vachatsanangura we have been there. Ivo vakaendawo kure. Tinotenda sechikwata chitimaitei. Makadi muri yeZimbabwe, makadi vari kunze vese. Ini ndinoitwa Zadzisai Makarati. Ndinozikana nokuti magumbo unova ndiwo mutupo. Muchikwata cheninga dzenharira ndinomira semuimbi, ndinoridza hosho, ndinotamba naidzo mbira dzacho. Takungotekenyawo semunhu ari mumazviri. Saka ndakamira ndakadai. Chikwata chedu ichi tinopa kutenda kumukuru wedu Vamika Munemu vanodaidzwa nokuti mudya nevana. Vanotikurudzira kuti vasikana hapana chinonzi ichi ndechevanhurume, ichi ndechevanhukadzi. Naizvozvo tiri kufamba nekufamba kwenguva pamberi apa muchange makutiona tichiimba tichiridza sechikwata. Saka ndo mamiriro atakaita. Tinongotenda kune vamwe vese vatinoshanda navo. Tinoshanda hedu zvakanaka kuridza tinoridza makasiyana siyana. Ndo mashandiro atinoita isu veninga dzenharira. Ndinotenda nemazadziro amuri kunzwa achitaura vasikana. Ini ndakafamba ndotangira kuCanada, ndakaendako ndikanotrainako ndikalecture ikoko, ndikapinda muCanada takaita gore, tikaenda kuAmerica tikaita makore 2, tikabva kuAmerica tikaenda kuChina. Tisi takatanga kusumudza ndege yakapemberwa munohombe iyeyi, takaipembera kubva kuChina tikaipemberera pano paairport pano paRara. Ndinotenda zvikuru sei. Mune maalbum ere amati maburitsa zvakamira sei uye kuti mamataro vari kuona chirongwa vaziva kuti kune zvimwe zvikuwe here zvapakati makasununguka mabookings enyu akamira sei vanokubata ipapo. Tinotenda zvikuru sei. Tine maalbum atakaita maalbum mazhinji angu ndakaitira kuAmerica. Muno ndakaita rinozikanwa rinonzi Matanda Masairira. Ndo album ndakatanga sati ndaenda kuAmerica. Vanoda kutibata isusu tinowanikwa pamasocial media endose yese takanzi ninga dzenharira. Manhamba edu eWhatsApp 0713 947 111. Vari kunze munoisa code +263. Zvakare pa 0774 038 610. Zvakare pa 0732 794 698. Munotibata ipapo for live shows muMabira, macooperative events tinouya tinobatika. Ndinotendamo. Panotevera tine video, tine album redu riri kutevera takabatana seninga dzenharira. Riri kuuya manje riri kutobikwa titori mustudio tiri kurigadzira. Album iro richange richipisa Mbira kumberi Mbira forever. Then mavideos acho muchamaona zvakare akachanga ari moto. Tikukurudzira kuti Mbira ngaidzoreredzwe panzvimbo. Mbira yanga yarasika mukatasa maradio stations Mbira isikurira. Mbira iri kuridzwa pamukamwe chete pawiki maradio stations paairplay yedu yemuno muZimbabwe. Tiri kukurudzira ivavo vari ikoko vari responsible kuti rangarirei kuti Mbira ndo chinhu chedu. Magitari aya akatobva kunze. Mbira ndo chipo chatakapiwa namusika vanhu semaZimbabweans semaAfricans. Saka tiri kutoda kuti chisumukire.
Tikuda kunzwa chichirira ma-events cheo tikuda kuti pama-events enyika cheo Mbira inge yakatobata pama-awards unoshamisika kuti hapana category traditional. Tikutokumbira kuti variko responsible isewo ma-categories traditional music. Kana is traditional music ngaibate zviri traditional, kana matoisa guitar maisa keyboard it's western. Saka pama-categories tikuona kuti tikutorerwa ma-categories ma-awards iwayo nevari kusanganisa. Saka chitori chikumbiro chedu sana Gwenya Mbira. Hatirwadziwe kukanzi chero awina ari Gwenya Mbira kana kuti ari kuita mbende kana dini is traditional. Ndatenda hangu. Mbira kuvanakadzi. Mbira kuvanhukadzi zvakare.